Hi guys, welcome to T-Favors TV. Murisei kuma TV esenyika. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutendera pa social media. Zanupf vachinyomba Chamisa pane page ravo riri pa Facebook rinonzi Operation Restore Legacy. Ranyora kuti iro different colors of nduwes same old private parts. Vachiti Chamisa akatanga ari weMDC akauya nered, akauya ku Triple C akauya neyellow ene zvaku blue ene nepati yake haina zita. Asi vazukuru vambuya nandi vazotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana vachiti aiwa dzikamai Chamisa chete nyange zvikaita sei tinomirana Chamisa. Mumwe munhu auya akati next time tiri kuita pink tichachinja macolors kusvika mati eke. Mumwe munhu akati Chamisa this Chamisa that, sure every time konguva yokuti muite lulaluya nevakadzi venyu nemhuri yenyu muchifara munoiwanawo here imi vanhu veZanupf titre mushe. Mumwe munhu akati you seem to be concerned about Chamisa whilst the country is rotting with potholes, soaring price, no internal or local currency. Anzi muri busy kutasana na Chamisa apa Zimbabwe yakazara mapotholes, maprice ari kukwira achienda pamusoro apa tina kana currency. Dzikamai gadzirisai nyaya dzenyu. Mumwe munhu akati anambwa imi zivai zvekuputsira vanhu venyu dzimba. Munongoziva mega Zanupf iri kuputsira vanhu dzimba ende haina basa kuti wakaivhotera kana kuti hauna kuivhotera. Mumwe munhu ati no problem, morwadziwa nei panyama yedhongi yamusingadyi, ndo zvataurwa nemumwe. Guys, handizii kuti munoti kudini hazvo nekuti vari kudedzera kuti Chamisa ari kuchinjanisa macolors kunge nduwe, asi timu vazukuru vambuya nende vazviramba vadedzera kuti nyange wakachinja sei tinomira naye Chamisa. Zvasiyana nemi munoriga ma-elections. Chamisa hapana zvaanoita. Chamisa doesn't rig, people's choice, vanhu vanovhota nekuda kwavo. So please comment down below mutudze kuti munoriziva here page racho rinonzi Operation Restore Legacy riri paFacebook. Vasi vanhu vatedzera kuti aiwa dzikamai hatina basa nemi, dzidzai kutaura chokwadi. Chamisa chete muri kutotadza kuvata zvakanaka.